Ndinotenda nekuchengetwa. Ah, Maiwo mafiridlongo. Aiwa, Ndakabonya. Tachingoita Ndakabonya. zvidiki izvozvo. Eya, zvidoko doko zvamakatiitira tinongotenda. Half a loaf is better than nothing. Handi. Achero vamwe vachishora, Eh, but it doesn't make sense. handi. Handiti umwe nomwe ane freedom of expression, mwanangu. Don't take offense unless Ah. of course usina uturu unokakata. Hura hwangu zvahwo, ndakazvara mwana anoshanda. Vamwe vanoita sevakazvara majoki. Hati izvozvo, ini izvezvi uchindiona unongotoona necaliber, mukwasha wangu, kuti Unongoona Ah, usi nekuvhengedzera. udende uhu. Handiti titende. Ah, Upbringing inongokuratidza kuti aiwa, iwe nyakwese amai ava. Handika. Ee, ndosaka ndichiita problem nemukadzi wako. Ndinoona inyaya yemacompartments. Ndichakunyengeterera, mwanangu. Tosvikawo palevel rababa Brendo. Mwana wangu uri kuStates uko haandochengetwa, nzira inofumbira zuva nezuva kuenda kuWorld Remit. Anoona bhakera ndakapfeka iri. Ah, mukana, Kuva mama. responsible as a man. Good. Mukana. My lovely princess. Ah, mama. Satani ari kufamba negogi chaiyo. Manews amakaiswa nezuro tione. Mwanangu namusikana. Ah, anoziva zvanoita. Munhu haufaniri kuti neka neka nenzara dzinenge dzejongwe. Upbringing. Nenge iri off. Makamuda ukasika kufamba ka. Yes, my dear. Kufamba ndikoko, andinoona bhazi redu ratomira. Because imimi kana makudriver manheru hamuoneka. But Handioni, vebhazi mwanangu. it's okay Ya, because vashimbidzikire pavachati nehuku mubhazi vodi. Ehe, it's traumatizing for her. Give her quickly. Mama, matena mada, handiti? Malusi. Kana neni ufunga handimafariri, anondiitisa munyaviri. Imi ndimi chaitiswa munyaviri nemari. Usandipa loose money, mwanangu. Don't give me change. Mama, verengai kuti imari. I think ndaisa 100. Good do. It's okay, mwanangu. It's not enough zvayo, but you'll manage. Handiti? Handichakutumireka something. Kozvomboirongedza ini mukurungai wenyu ndisati Plus ndawerengerwa? mari yenyu Handiti imi round- munowerengerwa, ini ndowerengerwawo. Plus mari yenyu raundi yandichakutumira. Nokuti vamwe vakutogada. Mama, Imari zveimurowa? $10 yebhasika yekusvika mumusha ne$10 yechigayo nemafuta. Unondiona sechinyiko iwe? Lorraine. Uri kunyatsa, kana muchinyatsa kundipihwa zvakanaka-naka panapa, ndini ndine mwana wandakazvara 9 months. Tikudzoka, mama. Ndichimwe nemaguchu nemaguchu. Wakaita 4 months ndiyaniko? Tikudzoka, mama. Understand. Aiwa. Teka zvekutidhonza. Aiwa. Aiwa, yakuno- Aiwa. Inini ndinoda kuti mari yeChristmas, mwana wangu ndiye makanika anoswera akarara. Yai zvinotooneka kuti zvakatangira kuna mai. Ndipe kuno mari itoni. Aiwa. Iyi ndo yatichashiyana hafu hafu. Mukurungaika. You know poverty is a serious problem. I can Hazvina basa kuti poverty, but mari iyo ndo yandiri kuda. Mwana Aiwa, mwana ndewangu, mazvinzwa? Munoona chika, handidi kunetsana nemi over zvinhu. Mukurungai, mukurungai. No, wait. Don't be Mukurungai. dramatic. Ndipe kuno mari iyo. Garai pasi ndikupei. Peta hafu hafu, tiwerengai apa toni. Poverty is a serious. Mwana ndindakabereka. Poverty is a serious problem, but papoverty ipapo ndo pandiri kuda. Iya, unofunga kuti ndakazvara unofunga Ah, ndopetokonana. Munondipon- Aiwe!